Bona Mugabe arikunzi arikudanana naNigel mwana waPhilip Mataranika muridzi wenyaradzo uye mudzimai waNigel ndiye azokwanisa kuti audze Tatalicious kuti vediwe nditsiurireiwo Bona musha wangu waparara uko endi muridzo arambana zvakare nemudzimai wake mukomana anogara ari pamaskanda one way tinoziva vana Maikekedzo nevamwe vakadaro but aiwa drama harisi kupera kwamuridzo chete. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Tatalicious anyora iye akati high profile goa royal besa presidential just Bona Mugabe, the first daughter of our late president R.J. Mugabe, ari kudanana nemurume wemunhu anonzi Nigel Mataranika, mwana waPhilip Mataranika, the CEO and founder of Nyaradzo. Source of the story who came to tell me anonzi Nicole Mataranika, the wife ya Nigel Mataranika. Bona, this fiasco haina kukufita. Get a man asina nyaka or tell Nigel to first get a divorce. As a country, we don't expect this behavior from you, especially you. Awuna kumbobvira waita any fiasco. Stop it, Bona. Not married men. Chiure chakapusa ichocho ngatiregwe homwe. So ndo mashoko ataurwa naTatalicious akati iye ndatotenga stand kuSouth Park just from very rich families. Rich people vanetse kushanda navo. The same when I did registrana wiki nayo Chivayo back in 2021, Chivayo family paid me very well. Ndapedza gore munyasha bororo. This is someone's marriage. Apa shande politics apa Bona atadza ndosaka ndaitenga nyaya yacho. We don't expect this from Bona. So ndo mashoko ari kubva kuna sisi babatanya vari kuti ivo mukadzi Nicole mukadzi wa Nigel reached out to her achiedza kuti vedwe ndibatsireiwo kuti munditsiurirewo Bona. Zvimwe zvacho anenge akutoshaya kuti anozvidhila nazvo sei ari ega because panenge paine influence yetumarimari uye political opposition. Saka musikana angozoti iye beta ashandise Tatalicious kuti paiswe a stop to this. Manetizens ari kuti ko iwewe Bona kwanditi wakasiya murume wako nenyaya yekuti anga nemeso akachita but iko zvino iyeyu wakumanisana nevarume vevamwe. Handiti dei zvaibvira wakagara wakashingirira marriage yako here since uchida kuva nemurume. Kuri kunzi kwaanogara kuMount Pleasant arikugara ega nevana vake vatatu, then Nigel Mataranika unopotawo uchionekwa achienda ikokoko. Iri kunetsa between Mataranika family and Bona zvaari kuita, and I had to sum up courage and tell Bona kuti you are a fellow woman. Takamira newe pawaenda through your divorce, Simba Chikora achiita throw my tantrums, and we stood by you. But kudhara vanhu vanongosondedzerwa nono, we are no longer in that time, at least we'll take responsibility. Chinenge chakangoipa, you cannot see another woman cry. Ndo mashoko aTatalicious aya ari kuti yetinonidawo kumbo detoxa from first class ovio ya Bona uyu. If I was in Zimbabwe basa raBona raida kuitirwa live ndakapfeka regalia yeZANU-PF neZambia rekunyaradzo vaPhilip vari kunenedzerwa mhosva yekuti ndivo vakaita kuti Nigel asvike pakudaro. Kuri kunzi pavakaenda vaMataranika vachirelocata kuenda kuLondon vakasvika ikoko ndokugara neumwe mukadzi. Mai Mataranika vakatozosara votonzwa nyaya yacho ndokumanya kutevera murume wavo anga kutogara negirlfriend. Zvese izvi mashoko ari kubva kuna Tatalicious achinge abuda kuna Nicole aburitsa nyaya dzacho. So guys, pakaipa, but anyway hazvina kuti mujolo unorova varombo. Aiwa chero vari kunzvimbo dziri mudenga umo aiwa vanotorohwawo chaidzo nemaproblems wayo. Toenda kunyaya yaEndi Muridzo izere paH Metro apo. Tamboti timbokomenta nenyaya mukomana uyu achafawo akachinja here. Endi Muridzo so far tinoziva Rumbi uyu wavari kurambana naye Rumbi Mwabvu Maisimbiso pana Maikekedzo zvakare vaitombodana nawo naEndi zvekutodaro asi vakazombonetsana. Kukazouya zvakare Tasha Green uyo wakamboti pengese zvakare vakatomboengeja. Ndokuzouya Kundai Muku ndeumwewo ndobva
pazoya zvakare Faith Chinyani ndo vasikana vaEndi ava vanenge vachingonzi and this and that. So guys, ndo zvatiri kubvunza kuti mukomana izvezvi ari kunzi ari kurambana naRumbidzai Mwabvu pamusana pekuti mukomana haana bhegi uye haasi kuisa chikafu patafura plus on top of that asina mari anoda zvakare mabhebi. How do you reconcile the two? Kana uchida zvemabhebi zvinotoda kuti pave nebhegi rekusustaina mabhebi. Haungomanisani nema-small house usina mari guys, hazvimeke sense zvachose. So paH Metro pabuda nyaya yekunzi kwai muchato wake naRumbidzai Mwabvu wakutopera, uye Rumbidzai uyo anozikamana kuti Maisimbiso ari kuti haasi kufara nekuti mukomana haasi kuuya nechikafu uye haasi kugona kuprovide for the family every other need iri kudiwa nemhuri. Pane zvakare mameseji akawanikwa mufoni maEndi Muridzo ekudanana nemamwe mabhebi. So izvi zvaita kuti mudzimai wacho ati ko ndinofsvireiko tii yacho isina shuga. Pane zvimwe zvaunoona kuti wedweka marriage iyi haisi kundishandira, asi nekuti munhu wacho ane zvimari-mariwo unogona kugara mutambarakede wosiyana nezvenoise. But anyway, kuri kunzi hapana chekugarira nekuti mukadzi ndiye ari kushanda, ndiye anotenga chikafu, ndiye anoita zvese. Ukuwo guys, kune nyaya yecustody yemwana wekwamai Keketso uya wane anochengetwa naEndi Muridzo. Zvino kana achinzi ndiye ane custody yacho, zvoreva kuti Rumbidzai Mwabvu uyu ndiye ari kuchengeta mwana uyu, apa baba vake havana chavanowinza. So vasvika pakuti aiwa inini ndaneta nazvo, asi pavabvunziwa nenewspaper kuti todii nenyaya iyi, ivo vangoti publishai zvamunoda, inini handina chandiri kuda kukomenta pazviri. Chidoma Nyange uyo futi zvakare Mike Ketso pavabvunzwa kuti iwe uri kuzviziva here kuti Endi Muridzo uyu arambana, iye ati aiwa asati asumiwa kuti ndarambiwa, asi ivo vari kungofara chete kuti since vakatorerwawo murume aiwa mabhebhe acho azongosvikawo pakuti bodo. Kuri kunzi zvekutorerwa murume zvakatopfuura izvo, chinobhuruka chinomara, ukazviroora unozongosara. True love is important. So Endi Muridzo wabuda Natasha Green waadzokerana naye ende vamboonekwa kuSouth Africa uko vachimbotengerana vachidya vari kumafura mepo. Ndo paunonzwisisa kuti guys mari inenge ichinzi hapana nekuti ndiwe unenge uchizikamwa kuti uri ganvosta, uri mudzimai unogona kuzviitira zvinhu. Saka murume anogona kungouya achikuudza kuti mari hapana iye, asi kana aenda kumabhisho ake mari anotoiwana. Hava baba Keketso vabuda Natasha Green vaenda kuSouth Africa kunoshopa kudii. Dzimwe nguva unotoona kuti Tasha Green hana yake mari ari kuisa, ari kutodya iyo mari yaEndi Muridzo, asi Endi achinzi haana kana 1 rand raanopawo family yake. So guys, ndo nyaya dziri kuitika mastreets idzi. Mujolo uri kurova vanhu vana Endi vachiimba tunziyo twavo twelavhu, asi lavhu yacho inenge iri kutonetsawo kuwana. Ukuwo vana Bona vachidya chizi nezvese zvakadaro, zvakare lavhu iri kunetsa kuwana zvekuti vakutongonounganawo ikoko kwaMataranyika. So ndo zviri kubuda komwe yenyika izvi guys, kuti pakaipa mumastreets umu. Bona ari kunzi ngaarege zvake kuramba achimanyisana naNigel kana asachade mudzimai wake ngaaite zvinhu nenzira yakanaka, vadhivorce pane kuti angotamba nemwana wevanhu achimunzvenga zvakadaro. So chinonyatsa kunetsa ndechoti how do you then sleep at night uchiziva kuti iwe ndiwe wakakonzeresa divorce yavanhu. Vanhu ngavarambane vega, asi ukaona mapictures avo Nigel nemudzimai wake vanoratidza kuti vari kufara, hapana kana plan yekudhivorsa, nekuti vanosenda mapicture kana kuti ndiyo social media life tichazviziva here. Vari kusenda mapicture vachiratidza kuti vari happy. Hapana comment so far yabva kuna Bona kana kuna ye Nigel kana kuti chii, asi homwe yenyika kana yataura guys pamwe inomboti potsei, asi pamwe pacho guys kazhinji kacho dzinenge dziri gist chairo remachokwadi. Do leave your comments on what you think about nyaya yekwaMataranyika pamwe chete neyakwaEndi Muridzo. Thank you for watching.